muri Zimbabwe aiwa nauya NyaMutsvangwa yazosvika kwamvura yacheka makumbo nokuti tikaona on Tuesday aiwa jaji pakaramba kuuya aiwa mukoti due to personal reasons, asi muzora nhasi on Friday vazouya vakataurirana vakauya vakaudzana mari dzekuzobhadhara. Sadapita aiwa mashoko abuda achitaugwa ndokuti vosubscribe like utina on the bell icon. Toto munonyogwa muchinzi Harare businessman NyaMutsvangwa and his two co-accused have been granted $1,000 bail each, pending trial on charges of illegal foreign currency dealings. Mutsvangwa is also facing another charge of possession of an unlicensed Starlink router. The three appealed to the High Court after being denied bail by Harare magistrate Mr. Denis Mangosi on the grounds that they were a flight risk and could interfere with the state witness. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa NyaMutsvangwa vanzi vabhadhare $1,000 asi zvamunoziva aiwa nhau yaNyaMutsvangwa vamwe vanoti aiwa ine politics mukati, ine zvekuita ne-third term, ine zvekuita aiwa nema-2028 elections, asi ndo zvazobuda muzara nhasi kanzi aiwa vakomana ava mumwe nemumwe ngabhadhare $1,000. Saka chimbotudzai mafungiro enyu nori kudii pamusoro penhau iyi. Ndoziva kuti aiwa wese vekumutsvangwa family aiwa vanenge vachibatikana nekufesa aiwa zvinhu zvakadai so. Chimbotudzai mafungiro enyu pinai mucomment section medu aiwa musangano subscribe kulike tino on the bell icon.